iwe. Oronerera mara. Oronerera mara iwe. Muramuritsoko. And the Supremo in the Order of Vanguards. Your Excellency, on behalf of members of the Order of Vanguards and on behalf of the general masses of Zimbabwean Youth Assembly, we want to congratulate you on your unanimously appointment as the President for Movement for Democratic Change team and the candidate for APC Alliance. Your Excellency, I request the permission from your esteemed officer to present a general salute to you. Thank you, Your Excellency. Present! Arms! Order! Head is up! Chuva! I salute Your Excellency. Left! Us! 1-2-0 in single file. March out! Muramuritsoko! Mogo!
Muye mumufutsi kwakanaka. Jehova munotipa zvese. Jehova chairewe kudenga. Muchane wangu takaungana pano vana venyu Jehova. Baba ungane yei baba munoiziva. Baba pane muranda rumari pakati pedu wa makadana. Asi baba hatina kuneta Jehova kumusaba kudenga. Baba mukatiti imi muchatipa Joshua. Baba tiri kususukiza Joshua mukati memasikati ano. Baba tiri kumusarudza nenjere imiwe kudenga. Asi baba makanga mafemera mwewe wenyu kuti mutisarudzire. Baba tiri kukumbira kunyangwe nemhandu dzakamufudza. Baba tiri kukumbira kunyangwe nevezano vari kuronda tsoka dzake. Baba tiri kukumbira baba pakati pedu Jehova. Patiri kuona ruoko rwenyu baba nekuti muri pakati pedu. Taingokumbira kuti iyo ino nguva Jehova. Apa tichaparurirwa nevakutungamiriri vedu vari pakati pedu. Baba taingokumbira kuti mutipewo nzeve dzemweya. Baba tivharei nzeve dzenyama. Wedenga taingokumbira ukuru hwenyu pakati pedu. Takusiyira mbiri kuvakuru vedu. Mugotichengetedza kubva zvino nekusingaperi. Amen. Chiza chamisa chiza. Wozoko. Handingabvi pano ndisina kukudza zviri kuitika munyika. Vazhinji muri kuona mai Mnangagwa vachitenderera Zimbabwe naika. Vachipa vanhu zvimapizza. Vachipa vanhu kutenga madomasi mustreet. Vapedza vati kumajera hakuna kumira zvakanaka. Regai ndikuyauchidzei madzimai. Musakangana kuti vaMnangagwa vanga vambori minister wejustice. Vachiona kumajeri kuti hazvina kumira zvakanaka. Vanga vari kupi mai Mnangagwa vasingaudzi murume kuti gadzirisa kumajeri. Chiza chamisa chiza. Wozoko. Chero vakatora vana vakabereka kumusana. Regai nditi tine vana vane nditi. Vane moyo iri kuda kugadzirwa. Ndokwatino expecta hurumende kunogadzira vana ivavo. Kwete zvekufamba vachiita rakaraka kutenga madomasi. Ndoti kumadzimai muchibva pano endai mudzimba. Zvatakaita kutendera tichiti vanhu varejesta hatisati tapedza basa. Handei tinokonvheta akarejesta agoita vhota. Ndokuti mumba mako muite chikafu. Ndokuti mwana wako aite basa. Ndokuti mwana wako iwewe ati kana abva kuuniversity atengesi majuice card. Vasati varejesta, go back, munoenda kuma-registrations enyu, munorejesta kuvhota. Hurumende yatakupinda iyi yakambozviita. Vatsvangirai vari prime minister. Takadya nevana tikaguta. Vachamisa vari kuIT. Takaita maserofoni. Saka ndoti kwamuri takambozviwana. Saka vatichivapa mutano. Tiche kuchiguta. Thank you very much. Vanoda kuti hupere ndokuti mukanga mwakushanda. Vanhu ava vakatishupa. Munyika yedu takashaya kuita mabasa, vakavhara maindustry. Vana baba nana mai vaishanda vakauya kugara kumba. Nzara ikauya tikatambura nayo. Vakaunza maburial checks, haana kubatsira. Vakaunza anything hazvina. Taipromisa kuti mangwana nyika yedu inonga yachinja. Vakaiona kuchinja kwaere? Haina kuchinja. Asi nyaya yokubaira idhiyo wakazviona wakabvuma kuti vanhu ava basaka akatizvo. Imwimwe makaba mari muno muZimbabwe mukaitumira kumabhangi ari kunze kwenyika ino. Dzorerai mariyo pa 3 months time. 3 months akapera, ndiye akapera. Asi mariyo haisati yadziura. Nayo pachake yake haasati yadziura. Zanine yakabvumira kuti munhu umwe aite mapurazi ari 14. Ari 14 saizvozvo pane 16 million hectares. Hamusi kuba wakapetwa ikoko
kuba kwakapetwa hakuna kuba kunofura ipapo kuba nyika yose. Imwimwi ndiri kuona hamuna nzvimbo yamunorima, asi iye unorima 16 million hectares. Wenda zvino kumashamba zhou, mukadzi wake, mukadzi weZANU-PF wakati izvo ndokuti mubude muno vanhu varima 10 years varimo. Mukazi chimudai muno ndokuisa shumba dzangu muno. Wakaita value shumba kupfuura munhu. Saka munhu iye vanhu ivavo vakapisuka dzimba dzavo. Vanhu ivavo vakadzingwa, vakadaidzwa mapurisa kuti avadzingwe. Pakati pavanhu ivavo pakanga pana ana mai vayamwisa vana. Pakati pavanhu ipapo pakanga pana ana mai vakanga vakazvitakura. Asi mai vavo mukadzi wacho haana kunga aita consider kuziva kuti ava nawo madzimai anofanira kushanda. Mwazviita yenyu. Kukula izenzo chinja maitiro amandla masimba takachaya President Chamisa Zirai president we MCD va president va kuchutu. Chandinoda kukutaurirai chekutanga ndechekuti muno muchinhoi matiri ndo makatangwe hondo yechimurenga kuti tibvise Smith nerejimu yake. Saka tadzoka kudunhu rinokosha rekuti kana tizobvisa Mnangagwa naChiwenga nevamwe vake zvinofanira kutangira kuno. Tinoziva isusu kuti hondo iwinwe kana tikunde zvakatore sacrifice nededication. Seya munayo kuti gore rino hazvifani kukona kuti Mnangagwa aende. Sei Mnangagwa achifani kuenda? Mnangagwa wakamirire system yaakavaka pamwe chete naMugabe. Hatiri kunyeperwa kuti muChiwenga naMnangagwa vanomirire dispensation inyowani. Ndoda kukubvunzai kuti pavakaite guku rahundi Mugabe anga anani? Pavakaite Murambachina anga anani? Pavakaite preemptive coup in 2008 kuti vatsvangirai vasatonga wanga anani Mugabe? Saka message yedu kuna Mnangagwa toda kuti azive kuti hatina kukanganwa zvaanomiririra. We know what he represents. He represents the evil which has destroyed this country, and you are going to deal with him. That must be very clear. Chimwe zvichatoda kukuudzai ndechekuti kuti tibvise hurumende yeZANU-PF, let us take seriously initiative yedu yealliance. MDC alliance yakanga ichitungamirwa navatsvangirai ivision yekuti all political parties must come together in the opposition. That is a genuine and realistic vision to making sure that we defeat Mugabe, Mnangagwa. Saka imimi as our supporters, you must take this message to the people. Zivisana ivanu kuti aiwa taakushanda pamwe chete, and alliance yedu is a reality, hakuna kwa inoenda. Toda kuti vanhu vazive. Zvinokosha kuti ninase muzive kuti isuse maleaders vese vamuri kuona maleaders ava takabatana mualliance, because we understand kuti mukubatana kwenu ndokukunda kwenyu nesu. That is very clear. Saka toda kukutendai nekuuya kwamaita nerutsigiro rwamunotipa. Shoko raalliance ngariende mberi. Toudze vanhu kuti vana veZimbabwe varamba kudzokera Ijipita.
nyika yeuranda. Ivo vana veZimbabwe, sokerai chipita nyika yeuranda. God bless you. Muramuritoko. Awenyu waramba kutoka ichipita nyika yeuranda. Chinchaiwe. Matira kwayo. Musangano wedu MTC Alliance, musangano une vanhu vakarwe hondo, musangano une maofesi echo kwadikote kunyepa munonzwa here. Saka tinao pakati pedu vanotungamira Zimbabwe People First, Baba Agrippa Mutambara. Rova shamari. Chisa ndinofara zvikuru, ndinodada zvikuru kuti ndive pano ndichitaura nezvomutungamiriri wedu, advocate, pastor, president Chamisa, tese alliance partners. Hapana unofunga imwe pfungwa kunze kwakutsigira vaChamisa kuti vaite president. President Chamisa, principal airlines yedu na vese vakuru vemalliance na vese vari pano, ndinotenda nokufara kuwana mukana uno wokutaura nemi. VaChamisa ilink nefuture, vaMnangagwa ilink nepast, ndivo link na Mugabe, ndivo link neviolence, ndivo link nourombo hwatinahwo munyika. Chatiri kuda is the link with the future. VaChamisa represents that link. Ndoda kutaura iko zvino kuti ZANU iri kufunga zvipi. ZANU PF iko zvino yakagara pasi ichironga kuti toita seiko naChamisa kana tikasvika kuma-elections ari mupenyu, ZANU PF inoruza. Saka zvandiri kutaura izvozvi vari kuronga kuti Chamisa ungaraurawe nenzira ipi. Ndo zvamunofana kuziva. Kana vakaita zvinhu zvakaita saizvozvi, nyika ichatsuka neropa, nokuti hatibvumiri. Tinozviziva kuti Chamisa ndiye president wedu come August gore rino. Saka tese pfungwa dzedu ndedzokumuprotecta, ndedzokuona kuti hapana zvinoitwa neZANU zvokumukanganisa. Mabasa hakuna ushaiwo, namo yacho zvinhu zvaoma. Mari hakuna ushaiwo, namo yacho zvinhu zvaoma. Ome president, attend. Mwe mutaura ari pakati pedu, ari mumwe vatauri veprincipa vedu vaPDP, vaPDP president yedu yakusanganirana. Maitira kwayo.
kwayo. Soroi, President vedu the MDC Alliance, Baba Advocate Nelson Chamisa, Soroi, Chita Chemuno Muchinoi, Tauzoka Muno Muchinoi, Tichimeka statement to the regime. Yekuti come July, come August 2018, there will be a new government in the Republic of Zimbabwe. Mugorera 1999, takaenda ku National Working People's Convention. Tikanoita chibvumirano chekuti tinofana ku achieve democratic change in Zimbabwe. Tikafamba nemutungamiri vedu Dr. Morgan Richard Changirai, may his soul rest in peace. But tasvika pachinano chepisiga kuna Deuteronomy 33. Baba Changirai vatisiya, but we now have the Joshua moment in our country. The moment yekuenda Canaan. So this election is about paying respect to the legacy of Dr. Morgan Richard Changirai. This election is about fulfilling basa rakasiwa risati rapedzwa na Morgan Richard Changirai. But this election is also about change. It's also about transformation. It's a historic election. It is the first election in post-independent Zimbabwe. It's not Robert Mugabe per ballot paper. For most of us, since the formation of our movement in 1999, it is the first election. Isina Zita Rava Changirai per ballot paper. So it is the election of transition. It is the election of change. It is the election of transformation. Chinja, Maitiro, transformation zvinoreva kusanduka kwakadzama. Transformation zvinoreva real change. So ku MDC Alliance, our first agenda of transformation is the agenda of jobs. Nyaya yemabasa. Nyaya yemabasa. Tine capacity MDC Alliance yekukudza upfumi hwedu kuti hucreate mabasa. So we have said mugwaro redu mumanifesto yedu yatiri kuloncha mwedzi iri kuteera kuti we intend to build $100 billion economy in under 7 years. Variyo here vanhu vechinhoi tikati variyo mirai muone mapictures. So Chinhoi Baba Committee mati pane vanhu 20,000. Maonero angu panenge pane vanhu 40,000. The 40,000 people here are sending a big message to our friends in and outside Zimbabwe that this is the year for transformation. This is the year for the MDC Alliance. This is the year for Advocate Nelson Chamisa. Chechipiri pa transformation. It's transformation yemagariro evanhu, our social agenda. Zvinotirwadza isu kuti 37 years after independence. Chinja, Maitiro, Wekola, Izenzo, President Nelson Chamisa, Bamsoro Ima principals, Alliance, Chenja, Wakunaya,
So ndabvumirana na President Chamisa kuti nini I'm not going to say anything. Ndichamsumudza chete. Last time ndini ndakanaiwa kumasvingo. Iye hana kunaiwa. Nhasi iteni yake. President Chamisa. Chisa mama chisa. Chisa mama chisa. Kukula. Pamsoroi. Pachungamiri wedu wese aripa. Pamsoroi. Chisa mama chisa. Kukula. Musanyanyo tika mvura. Mvura iri kuuya ine chirevo. Pamusoro ivakoma. Ndokumbira vakasimudza maamburela. Chisamba machisa. Kukula. Aiwa ndinomutenga. Handidi kupedza nguva yakawanda. Ndoda kutenga ma-leaders ema-parties atinawo mu-alliance. Ndoda kutenga ma-Shonaland West. Ndiri kuona kuti Chisamba machisa. Kukula. Izenzo. Ndinozvinzwa zvamuri kutaura. Mvura iri kupfuura. Pano panofanira kugoti panaye kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Chisamba machisa. Kukula. Aiwa ndoda kutenda, handidi kupedza nguva. Ndoda kungopa gwara remusangano wedu, gwara realliance, kuti tiri kufamba sei zvatiri pano paChinhoyi. Nhasi uno tauya pano nekuchema. Kuchema kwatinako kuchema gamba redu President Richard Morgan Tsvangirai. Murume akavaka nyika, murume akarwira rusununguko, murume akaunza guta ruzhinji. Ndiye murume ane bhachi randakapfeka. Yes, vaTsvangirai vanga vasiri pano pamutumbi, asi vaTsvangirai vari pano pamweya. Chandinoziva ndechekuti President vakati rwendo rwuchero ndikange ndaneta panyama, pamweya handinete. Zvazvinoreva ndezvekuti tiri kuenda kunopedzisa basa rakatangwa naSave. Vana Mnangagwa havasi kuzomira paelection nokuti havakodzeri, havana simba,
nevachati. Chandinoziva ndechekuti muchato wega wega une vaperekedzi nevachati. Muchato uyu wamunangagwa muperekedzi musamupa zvichato zvacho. Zvipo hazvipuhwe muperekedzi. Zvipo zvinopuhwa vanochata. Muchato ndewevana veZimbabwe ndimuri kunochata. Saka wonga mvura iri kuuya ichidai musavhunduka nayo. Ndokufara kwedenga, ndokufara kwenyika. Isu ajenda yedu iri diki diki. Patiri kupinda umu tinongore maissues edu mashanu. 5 issues dzatinadzo. Yokutanga patiri kupinda takunochinja governance system munyika muno. Chatiri kunoita isu chisa mbama chisa kukula ndikukuzira itsitsi hama dzangu. Chisa mbama chisa kukula ndangotya kuti ichi chikanaiwa hachichakwanisi kutaura, ndosaka tine umbrella. Otherwise neichakwanisa kuti vatane pamwe chete. Nyaya yatiri kuda patiri kupinda muhurumende ndechekuti within the first 90 days taakunoshandura nyika yedu. Nyika tinoishandura seiko? Tinoishandura nekuda kwokuti patiri kupindamo chisa mbama chisa kukula izenzo yesoko. Patiri kupinda first 90 days pane zvatiri kunoshandura muhurumende imomo. Chokutanga chatiri kushandura ndechekuti taakunochinja culture yokuti vari muhurumende ndo vanofanira kunge vane mari kudarika vasiri muhurumende. Kureva kuti nyaya dzecorruption ndo nyaya number 1 yatichadhila nayo. Asi kuti tidhile nenyaya yecorruption tichati kuna vamunangagwa kutanga pamuri declarei mari kuti pane makawana makaiwana kupi. Nokuti hazvifani kuti vari muhurumende ndo vane mari chete asi vanenge vasiri muhurumende havana mari. Chechipiri toda kuti paitwe an audit yemaresources edu minda yedu toona kuti minda yedu yakamira sei. Hama dzadiwa ndiri kuona kuti panapa mvura yaita hondo. Chisa mbama chisa kukula isenzo. Ndiri kuona kuti mvura yedu yatiitira manyawi. Asi chandinoda kukuudzai pafirst 90 days dzatiri kupinda tiri kugadzirisa nyaya yedevolution. Masimba ngaadzokere kumaprovince, masimba ngaadzokere kumadistricts, masimba ngaadzokere kumawards. Hatichadi kuti hurumende inge ichingova kuHarare. Toda kudecentralize hurumende inge kumaprovince ese. Chimwe chandichaita pandinopinda ndechekuti tigadzirise nyaya yekuchinja mazita enyika maprovince. Tisaita zvemashonalend matebheleland. Tive nemazita anobatanidza nyika. Kwete kuchinja zvematribe. Nokuti hatifani kupatsanurwa nyika yedu nematribe. Chisa mbama chisa tonga. Chimwe chatichaita patinopinda muhurumende tiri kugadzirisa nyaya e-government. Toda kuti hurumende ive inenge iri pamutsetse. Hurumende inge ichifambiswa ine mabirth certificate achitorwa online. Kwete zvatiri kuita zvokuti vanhu vanoenda kuHarare. I-government, e-government. Toda kumeka sure kuti pauri pese unofanira kunge une internet connectivity. Kumaruzevha vanhu ngavange vakakonekitwa. Kumaruzevha vanhu ngavange wifi. Ndo agenda yedu. Tichameka sure kuti patiri kupinda maministry edu chisa mbama chisa. Chisa mbama chisa.
mama chisa. Chisa mama chisa. Ndinotenga. Chisa mama chisa. Sorry, ndinotenga. Chisa mama chisa. Ndinotenga zvikuru. Chisa mama chisa. Pamsoroi. Chisa mama chisa. Mukula. Musadzivira nemambrela pane vari kumutonda kuona. Maita basa. Chisa mama chisa. Mwako mdenga. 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 Chisa mama chisa. Notenda. Regai nditaure ndichiti. Munozviziva. Munozviziva. Chisa mama chisa. Kukula. Ndinokutendai munoziva rudo rwamunorakidza runondishamisa. Because zvamuri kurakidza izvi ndofunga kana save vanofara nazvo. Ndinokutendai maita basa amadzadiwa. Ndandiri kutaura ndikati patiri kupinda muhurumende vazhinji vazive kuti patiri kuenda muna July chinongova chirango chete. There is no way ED is going to win an election in Zimbabwe. There is no way ZANU-PF is going to win an election in Zimbabwe. I know that Robert Mugabe is going to vote for the opposition. Chisa mama chisa. Kukula. Ezoko. Tinozviziva zve kuti vese vakatandwa kuZANU-PF. Mawo veterans ese madzishe namasabhuku mumaruwa vakandituma vakati vachamisa tanzwa nokukweva zvirei nenhamo mumaruzevha. Chatinoda kuti mutigadzirisire, toda kuti mutigadzirisire upenyu hwemasabhuku, upenyu hwemadzishe. Ini ndikataura pandiri kupinda muna September sabhuku wega wega anofanira kutambidzwa mari yake kubva pa $25 zvichikwira pamusoro. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Ezoko. Ndakanzwa panyaya yegovernance. Vamwe havazive kuti zviri kuitika munyika muno. Nyaya dzokuti muhurumende hamuna accountability inobva kuvatungamiriri venyika. Ndo chimwe chinhu chati chagadzirisa ichocho. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Patinopinda hakuna maroadblock amuchaona anoitwa mumugwagwa. Chichaitwa ndechekuti tichaisa madigital camera mumugwagwa. Kwete maroadblock. Mapurisa ngaagare mumakamba. Ende ndinoziva kuti mapurisa ari kutambudzika. Saka basa ratoda kugadzira ndakatotaura nevakomana vari kuita zvemari. Patinopinda mapurisa ngaapuwe mota mumakamba afambe ashande zvakanaka. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Patinopinda nokuti handisi kutaura tisingapindi. Patinopinda nyaya yatichagadzirisa neyekuti ticha kumaruzevha anofanira kudzokera papo kuti ndiye aimwazi doro riya rakakura rainzi headmaster. Why? Toda kudzorera the dignity ye-teaching profession. Maticha anofanira kudzokera paya pekuti ndo vakanga vari zvipwezvitedza munharaunda dzavairarama. Tinozvigadzira sei? Mari iriko. Ike zvino izvi tinoda kuona kuti patinopinda togadzirisa
nyaya upfumi hwenyika. Toita survey yenyika yokuti migodhi yatinayo yakamira sei, mari yatinayo yakamira sei. Ike zvino vakomana varimo muhurumende vanotuma CIO kuita basa rekutevera vanhu instead yokunotuma CIO kunoita economic intelligence yokuti ione kuti upfumi hwatinahwo hwakawanda sei, kuitira kuti vanhu vasainda kunoitira zvinhu zvisina basa pane mari yedu yenyika. Wanzi tadaro takunovaka upfumi hwenyika, wanzi tadaro takunosumudza madiamonds ekumarangi. Musafunga kuti akapera, haana kupera. Mwari akavaviga because vakaona kuti varume ava vari kudya mari semushonga womusana. Chisa pamachisa kukula. Saka patiri kupinda tiri kuita an audit ye 39 million hectares dzatinadzo land yatinayo munyika, kuti ndiani ane PCE, ndiani ane PCE. Tobvunza kuti wakaiwana sei munda uyoyo, nokuti toda kudzokera pakuti chinhoi inoi idzokere pakuva the green belt yenyika yedu. Vanhu vachirima tichaita a land audit and hatisi kuzoda kureversa land reform, but we are going to rationalize the land reform. We are going to have agrarian reform. Tobva pacommand agriculture toenda kusmart agriculture. Toisa mairrigation. Tomeka sure kuti vanhu vorima. Totengesera vana Israel. Totengesera vana China. Nokuti muno tine ivhu rakasimba. Tine varimi vakasimba. Torima nyika yofamba zvakanaka. Munozviziva zvatakaita pa-inclusive government nanaAbita. Tapinda isusu pa first 90 days tiri kugadzira nyaya yecurrency. Nyaya yecurrency haitinetsi. Chokutanga chatiri kuita patiri kupinda tiri kubhana bond note. Chisa mama chisa. Tapedza kubhana bond note. Takuenda kunoita multi currency. Todzokera kuregime yokuti tine marands nema-US dollars. Asi chinhu chatakugadzirisa iproductivity. Togadzirisa productivity sei? Takunovhura maindustry, asisati tasvika kunovhura maindustry. Tiri kuda kuti tiende kunoona kuti vanhu vese vane mari dzakatsakatika. Mapenjeni enyu. Toda kunoti mudzorerwe mapenjeni enyu. Pane vanhu vane mari, mabank balances akangonyangarika mumabhengi. Toda kuti paitwe ma-audit. Vanhu vadzorerwe real value, because real value can't disappear. Izvozvo zvichaitwa nokuti nemari yatinoda kucreata sovereign wealth fund inenge ichigadzira basa iroro. Dai ndakupai uchapupu hwese, asi ndinonzwisisa kuti nenguva yatiri panoda kuti tizokupai uchapupu hwatiri kupa patinopinda muhurumende. Chechipiri chatinoda kuita patinopinda muhurumende, takuda kugadzirisa nyaya yeinfrastructure. Ndakaona vakomana vezanu vari kutaura nyaya yedualization. Isu hatitauri dualization kumashure. Takuda kugadzirisa 4 lanes, 8 lanes zemarod. Nokuti ndo zvavako pasi rose. Mukaenda kune dzimwe nyika migwagwa yawanda inenge yakaita barika ichienda yakadai. Asi mukatarisa munyika muno because takasarira kumashure toda kuzvigadzirisa izvozvo. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Musi watichapinda muna September. Tiri kupinda musi wani. Chisa mama chisa. Gore rino defense forces inotoitwa taana commander in chief mutsva. Chisa mama chisa. Was my elections anofana kuitwa end of July kuenda pan August. But I have no doubt kuti patinoenda ku-election takuenda kunotora masimba evanhu. Chandinoziva ndechekuti muri kufunga kuti kumaruzevha ndo kwavakasarira. Madhorobha masara kumashure pane vari kumaruzevha. Saka this election vamwe vangabvunza kuti election yei? Election i-election yemabasa. Election i-election yehunhu hwedu. Election i-election yemufaro. Election i-election yekushandura zulu. Election i-election yekupedza nhamo. Election i-election yekutaura kuti vanhu veZANU-PF
this far and no further. Ndosaka takati pamareforms hatisi kuzobvumidza. Ndakauzana ngwena pavakauya kwapresident kuzobata maoko kuti vakomana imi mamajaira hatisi kubvuma kuti tiende kumaelection tisati agadzirisa kuti anoprinda mabhaloti ndiani. Chiza mama chiza. Hatidi kuona kambani yeku-Israel. Because by information yandinayo. Because chawasingazivi ndechekuti kuwana mabriefs kubva muhurumende. Because vari kuziva kuti unofana kuoneka rima uchitambira chaedza. Saka vari kugamuchisa chaedza zvese zviri kuitika murima. Kureva kuti information tinayo. Vari kubhadhara kambani inonzi Padstock yeku-Israel. Nemari yenyika. Saka ndakakomishena vakomana intelligence kuti we are going to catch them and we will not allow election inoitwa tisina kuwirirana maballot paper kuti aprindwa papi. Chiza mama chiza. Kukula. Izenzo. Ndakaona vakomana veda. Ikazvino Mnangagwa ndiye apa mberi pekuti varungu ngavadzoke. Varungu vakanaka vachikokwa nemiwa Mnangagwa. Isu kana tichitamba nevarungu moti tatengesa. Chiza mama chiza. Tinozviziva vakomana ava havana agenda yekusumudza nyika yedu. Havana masawira pasi rose. Masawira tisu tinawo. Programu tisu tinayo. Saka izvi vari kuda kungobata meso nyika. Asi chatinoziva ndechekuti land yakapuwa vanhu vemunyika muno. Chatakuda kuenda kuti vanhu vachipuwa title. Vanhu varime zvinhu zvifambe. Hakuna munhu anofana kutora munda sepilo. Munda hausi wakunogochera nyama. Nyinda ndeyekurima kuti nyika ikunde. Kana uchirima ucharamba uripo. Kana usingarimi tokurova neland tax wobva pamunda ipapo vanorima vaende kumunda ikoko. Ndo polisi yedu. Isu tiri kugadzirisa. Patinongopinda tiri kutaura kuti vana Israel tichakupai chikafu asi motipawo mari. Vese vanogara kunzvimbo dzisina chikafu tiri kuzvigadzirisa kuti patinongopinda varimi vedu takuvagadzirira mamarkets, tovagadzirira mainputs kuti tirime nyika yobudirira, torevive agriculture, tova neagrarian reform. Zvinhu zvoenda mberi, vakomana vopinda mumabasa, vasikana voshanda. Toda kusumudza services industry. Zimbabwe must be a services center. Kunana Vic Falls kumucharo wa mari mukaneta. Toda kukuisumudza ite tourist center inofanana na Las Vegas. Kuitira kuti muende ikoko muchinodya mari. Toimprove nyaya domestic tourism. Toita kuti vanhu vadye mari munyika. Mari ichivandudzwa. Toita beneficiation kuma minerals. Munyika yedu zvinhu zvifamba zvakanaka. Chiza mama chisa. Kukula. Izenzo. Kukula. Ezoko. Aiwa, kana iri nyaya connection yandataura. Hatinetseki. Isiri kuti seek ye first the kingdom of infrastructure. The rest will follow. What does it mean? Toda kugadzira ma lines of civilization. Number one line of civilization marod. Marod muchaona kuti inenge iri carpet nyika yose. Patinopinda ndokutaurirai. Tine vakomana vanorova maroads, vana engineer mudzu. Vari pana. Vakaronga zvinhu kunana Sierra Leone, ndo vakaronga road network yeku-Sierra Leone. Ndo vakaronga kuDubai. Tongoti vamudzuri uya muzotipa basa. Chero muri vice president chimorobatsirai minister ari kuita basa. Zvinhu zvifambe, zvinhu zviende mberi. Ndaneseka nenyaya. Chokwadi nyika ine maprofesa inonetswa nemasuweti. Nyika ine maprofesa inonetswa nemapotuo. Nyika ine mainjiniya anonetswa nemigwagwa. Zvinoita izvo. Chisa mama chisa. Kukula. Saka isi patinopinda. Hurumende tichairedusa. Tichaisa hurumende kuti inge iri pa 15 ministers.
zvekuti maminista anga akawandisa izvo wedha muri kuti inclusive chichi hatidi vanhu vanoda kungodya mari yenyika. Toda kuti hurumende ite maminista 15 ndo mutemo watinawo anodeliver tichibvunza kuti waisa papi ende anenge aba mari toda kuisa mutongo wekuti 30 years and above munhu anokora mari yechinyika. kwete zvanangwena zvokuti Obed muzukuru wangu wabauruka chimbonobauruka kana kuti aiwa Sevinos wanga uchibaura chimbonobauruka Furubek. Isu hatizoiti recycle dead wood inenge ichiba kubva kuna president kana akaba ngabviswe. Kwete kuti hurumende iri kushandiswa kunge nzira yekuba mari nenzira yekupfuma. Ndo chinhu chatichagadzirisa icho. Tichada kudistinguisha chete kuti vatungamiri vari muhurumende hatisi kuda vatongi, toda vatungamiri. So that we remove rulers and have leaders. So ndo zvatinoda kunochinja izvozvo. Governance culture has to change. Governance structure has to change. President anofana kuti at least 2 months dzega or 1 month ngauye kuparliament achipindura mibvunzo iri kubva kuma MP kubva kuvanhu. Unotye inda kuvanhu chisa mama chisa kukula ezoko pagovernance ipapa toda kuti munhu ane 65 years and above ngaachiregera kuva muhurumende, because kana tine public service ichitaura 65 years chiritire ane 75 years ava munangagwa munogarirei? chisa kuti ndogarira vana vangu. Isu vana vacho tisiri kuti vana baba hongu hurumende makatiunzira tava nenyika yedu muno makaita liberation, but zvatakuda yava economic emancipation, takuda transformation, takuda kuisa mikana yemabasa. Izvozvo hazviitwe kuburikidza nevari vedu vakatibatsira. Vanofana kunozoroswa togara navo zvakanaka vachiwenga vakaita basa gamba tatenda wakatibatsira kubvisa gushungo, but chienda unozorora chisare takabata basa. Chisa mama chisa kukula izenzo ezoko. So vamwe musatya ndakunopedzisa zva. Chisa mama chisa ezoko musatya. We are bringing in new policies. Tiri kuunza ma new programs, but tiri kuunza futi new culture pamatongerwo enyika yedu. Isu tiri kutaura kuti kumaruwa hatichadi kushandiswa kwemadzishe nemasabu, vachishandisa chikafu as a political weapon. Madzishe nemasabu haafani kuvaona mujibha vebato, vanofana kuva pamusoro pemapato. Saka tiri kuda kuti madzishe nemasabu asumudzirwe asatsvetwa muhapwa yebato. ZANU-PF yoda kusunungurwa, madzishe anoda kusunungurwa. Tichavabatsira kuvasunungura pasarudzo kuitira kuti ishe woziva kuti munhu wese manhanga ese akanaka inhopi dzose. Hapana anonzi windoketa. Patiri kupinda chinhu chandichaisa is presidential proclamation number 1 is that hakuna munhu achapuwa chikafu nenyaya yekuti anobva kubato ripi. Chikafu hachichazopuwizve nebato, chaakunopuwa nema-agencies ehurumende. Ndozvinhu zvatiri kunochinja. Chisa mama chisa kukula izenzo ezoko. Patiri kupinda hakuna munhu achapinda muhurumende nokuda kuti hama yaminista. Munhu ngaapinde muhurumende nekuda kwokuti unogona kushandira hurumende. Ende mari ichange ichipuwa vanhu vanoshandira muhurumende yakawanda kudarika munhu anoshanda kwese kwese. Because we need a government of excellence with the technical people. Vanoti kuti apa ndo panoitwa mari, apa ndo panoitwa mari, apa ndo panoitwa mari. Isu hatinetseki. Ndakakuudzai pandakapinda ndiri minista weICT.
ndikati muchaenda kunoteya mbeva nemaserofoni. Vamwe vakati muchinda akurwara. Regai ndipambe. Chizamba machisa. Kukuna. Patiri kupinda. Our government work program for the first 90 days. Toda kuudzai kuti hakuna queue yamuchaona. Isatidi 90 days. Vabiti. Ndakataura ndikatora 14 days. Chisa mama chisa. 14 days. Yusari nofanangera kutamba ri muhomwe mako. 14 days. Munhu unofananga wakuinda kuno juru japa 8. Kwete kumirira $20 yako yawakashandira. Kuishandira inorema. Kunoitora inorema. Kunoidya inorema. Ingava nyika yoyo. Chisa mama chisa. Kukula. Isenzo. Ezoko. Saka isu turugadzira hanya yamabhengi tine nyanzvi. We have economists. Vamwe vapana tikatora kwa FCU, International Finance Corporation. Tikati uyambatsira vapana rukai nyaya. Taitoti kana munangagwa akataura nesu zvakanaka. Taimupanzwisa. Even achipongo dai kuti muko. Chimbonanzvawo. Chisa mama chisa. Zvinodambudziko ndera kuti vakomana vacho havateereri. Unopa zano havateereri, unopa zano havateereri. Takavaudza tikati vakomana, patiri kupinda muhurumende siyanai nekushandisa mota dzinodhura. Munodireko mabhenzi musina chinhu? Munoziva chaitemura kana choseva? Chinopfeka andawe pamusoro kuti tionekwe. Ndataura nyaya yegovernance. Ndakuda kutaura mbija nenyaya yeeconomy. Panyaya yeeconomy vazhinji muri kutadza kunzwisa chatinoda kugadzira paeconomy. Number 1 inyaya yeproductivity. Problem yataita munyika ndeyekuti we are not producing anything. Yet tiri kutarisa toda kuwana foreign currency. Why are we not able to produce? It's because hatina vision. Zim asset yava zim liability. Why? Because havana kunge vafunga kuti zvii zvinofana kuitwa kuti nyika ifambe mberi. Takavapa plan yejuice, havana kuinzwisisa nejobs plan. Yataiti kuti mugadzire mabasa. Sumudzai public works program. Mugadzire mabasa. Let's resuscitate mines atatinawo. Mugadzire mabasa. Handei kumapurazi tinotsvaga machampion farmers. Atinosumudza province by province. Tovapa support so that we are able to absorb vakomana vedu vaite mabasa. Muchaura kuti patinopinda isu hatisaruri. Tichataura kuti munhu wese kana uchigona kuuya nemari uya muno. Tonodhila nenyaya ye-indigenization. Indigenization yedu tichareplace ne-localization. Localization policy ndeyekuti kana une mari irovere muno. Kana une zvinhu zvaunazo isamudhuri muno. Chatisingati ndechekuti utore zvinhu uchienda nazvo kunze kwenyika. Asi kana ari maprofits ako torawo but wasiya investment pai munyika. Ndokwatiri kuenda. And it's a very straightforward policy. Tiripo ndataura kuti chaita technology transfer. Isu tiri kuenda kunotaura kuna na UK, vana America, vana China. Vakomana technology yamunayo unzai kuZimbabwe. Toda kuti tinenge tine best infrastructure in the next 2-3 years. Ngapave nezvitima kwane chakaitwa na ngwena wafuti vakomana. Chisa mbana chisa. Kukula.
ndakaona achienda nezvitima zvedhizili. Ndikati mudhara iwewe, chiku. Kana usina zokulonja regera. Kwete ngo ndalonja. Ungachalonja chitima chedhizili mukore uno. Zvitima zvatiroda kuunza. Toda kuchanozi build, operate and transfer. Tounza bullet trains. Ari 600 kilometers per hour. Kubva pano kusvika Buluwayo 30 minutes 45 minutes. Wakutoti linjani. Chisa mama chisa. Ezoko. Waita business rako opina muchitima wodzokera kupi? Kumba kwako. Zvinogoneka kana taisa infrastructure yedu munyika muno. Tinofana kugadzira futi nyaya rural upliftment. Tite rural industrialization. Isu tiri kuchinja magariro akaita vanhu mumaruwa. Vanhu havagoni kugara hapo hazard. So tinoda kusynchronize basa remadzishe nemasapu. Kuti vachiita basa replanning, kuna district planner ari kumeka sure kuti kunofudzirwa mombe ndekuku, kunorimwa ndekuku, kune magetsi ndekuku, kune mvura ndekuku. So that vanhu vedu vaite piped water. Kwete zvokuti mutaundi unenge une zvibhorani. Toteerwa nezvibhorani kubva kumusha kupinda mudhorobha. Chisa mama chisa. Kukula. Kune zvinhu zvamuchasiya patiri kupinda. Chokutanga muchasiya zvibhorani. Mune piped water. Ndizvo zvinoratidza a civilized government. Number 2 muchasiya magenerator. Because zvinoratidza kuti magetsi anenge akupambwa zvakanaka. We are going to introduce a solar regime. Yekuti patinongopinda every roof must be solar powered. Immediately it's going to change the complexion of power munyika muno. It will reduce your cost, but also it will make sure kuti tinenge tine regimes enyaya climate change fund yatiri kushandisa. Takapedza zvese izvo. Kungopinda chete tichirowa. Chisa mama chisa. Kukula. Takacalculate tikaona 14.9 billion. Ndio yatiri kuda for infrastructure rehabilitation for the next 5 years. Ende iyo kune kwatiri kuiwana. Takatopedza tikatipei vakoma. Zvikanzi munei tikati upfumi hwatinahwo nemi munomwa mvura. Zvikanzi munei chiko tikati tine 60 minerals. Munoziva? 60 different minerals. Kusanganisira methane gas, Professor Ngule. Iri palupana. Natural gas yatina, we can feed the rest of Africa for the next 200 years. Yes, but avazivi. Kutonga kwaro, kutonga kwaro kuti sumudza economy apo. Chisa mama chisa. Kukula. Ezoko. Saka isu tinozviziva. Manga muchiziva here vangarufumi. Kuti 1975 Smith bona akapinda market. Smith wanga aronga kuti aite road inobva paLupane ichinosvika kunopinda Mozambique. Ichisumudza kuti kubve gas raifana kunopinda mupipeline roenda underground richirohwa kuna naIrope. Akazoidecommissiona hondo yapisa muno. Tirongonosvika tono revive that plan. Toti vakomana, a good plan has no color. A good plan has no race. Those things are ndezano. But as ngakagona kaunonozama wakambokopa wena. Ipapa 100 zaka. But chinoneza kuti kana usingaketi ukakopa unokangana koma yorasika yose. Chisa mama chisa. Kukula. Aiwaka. Budget. Toda kuti my elections aenda kudza economic agenda yedu mainzwa nditi. We are going to emphasize on entrepreneurship. The address vanga chinzi ma vendor this afternoon. Ndikati sumu hurumende yedu itsva hakuna vendor. Kune ma entrepreneur. Munhu wese ari pamusika watrainwa naMwari to be an entrepreneur. We will give you money because toda ku develop rinonzi Development Bank of Zimbabwe. Just like zvinoita kuna Kuwait. Topa mari munhu atinoona kuti ane idea iri bankepo. Wochienda kunomeka mari. Tokutsvagira ma markets. To make sure we securitize your investment. Tadaro tasumudza ma-entrepreneur. It is our goal to make sure in the first 5 years we will create a millionaire. Anoita kuti economy yedu ifambe zvakanaka. So
Paplani economy mandinzwa. Toinda pa social agenda yedu. When we go by masnippets, rukulonja policy my man. It's certainly good. People with disabilities have been abused for a long time. Turukuda kuti vanhu vane disabilities. Vapuwe mukana ukuthi hurumende vanofana kuva ne access kuma government buildings. Ne special buildings zakaita kuti vaitwe accommodated. Not only that, panoenda public transport zvitima zvandataura zviya vanofana ngopinda mahara arakidza kadi. Because they are not a charity case, but they are a special group in order kuti nyika irangarire vanhu vayo. Because the duty of any government is to build a nation and protect its citizens. And they have not been able to protect citizens. They have not been able to build a nation. But MDC alliance. We are not going to talk about a party government. Party nekuma part. Tamu government chenga osemananga hapana risina moti. Yes. Yes. Kana mandi bvumiza mandi votera, I will be the president of Emerson Dambudzo Mnangagwa. Tisa mama tisa. Kana mandi votera, I will be the president of Constantino Gouveia Chiwenga. Tisa mama tisa. Ezoko. Ndoto taura kuti vakoma. Unzai mapepa ndisaine vakoma na retire zvakanaka. Vanakirwe nemari nyika vakairwira kai. Saka tofana kuvachengeta ka. Gamba rinofana kuchengetwa ka. Because they are our heroes. Ndopa muchaona mawo veterans ari kuzviziva zvandikutaura. Patiri kupinda mawo veterans ese they are going to be compensated proper. How so? Tichameka sure kuti toda kuti tidzorere nevakafa. Vanofana kuonekwa kuti at least hondo yavakarwira they are accommodated. It's very important. Vanachingisi vakasvika pakunofa vasina dzimba. We want kuti mawo veterans edu adzorerwe pachinhano. Mari tinayo, upfumi tinahwo, musavhunduka. Pamakatsika paro upfumi huri pasi hamuhuzivi. There is a lot of money in this country. Ma-resources atinawo anotyisa. Nyaya ye-human resources yatinayo inotyisa. Excess ma-doctors atinawo manesi. Tiri kuvatumira kuEurope, tiri kuvatumira kuCanada on a bilateral arrangement. Wozodzoka zvako wanorova mari wapuwa mari inotyisa izopuwa yedu yokuti tatumidzira vanhu vane usvedu hwenjeri. Ndozvinoita nyika. Mese muno muAfrica vanhu havana kufunda. Isina vanhu vakafunda excess capacity. Vamwe endai kuGhana, vamwe endai kuMozambique, vamwe endai ku. Ndetinosaina. Ishamwari dzangu dzese vananyusa. Ndetinosaina navo vese vana vakomana vana Uhuru. Unzai mutore varume ava kuti Sema University. Torai ma-engineer yangu pakata. Torai ma-computer engineers. Basa rifambi. Towana a bilateral agreement. Ne hurumende. Ndozvichaitwa. Zvinongati ukatuma Mnangagwa ndai munoona na Macron. Vanonoona. Chiza mama chiza. Kukula. Language dzatodi. Frequency yadi. Ndosaka tiri kuti aiwa. Mujara Mnangagwa. Vachiwenga. Hurumende yose. Cabinet yainda kaiona 14 out of 21. Vane 75 and above. Hapana kana munhu wechidiki arimo. Mwari havasi mubusiness navanhu vati kurei. Chiza mawachisa. Business raMwari nevanhu vati kurei nderekuti vachizorora vachinakirwa nenyika. Kwete kuti vashandire nyika. Saka isure gaiti bate basa. Vamunoona varume, madzimai nevarume. Pamunoti pamukana. Ndoda kutaurirai kuti muchaona nyika yenyu machinjira inoita. We are going to revolutionize government. We are going to revolutionize your lives. We are going to bring you real change. Change yava kuuya muchaiona. Takambokupai nzwisa pa inclusive. Takushino kupai izo chaizo patiri kupinda tega. Ene noziya kuti vakomana nevasikana makanyoresa kuvhota. Kana usina kunyoresa kuvhota, nyoresa kuvhota. Ndozvichakavhurwa. Tikwanise kuenda kunopedzisa basa ratakadi. Musavhunduka ndakupedzisa chitaura nyaya election. Election yatiri kuenda. It's a choice between the past and the future. Election yatiri kuenda is a choice between the old and the.
Election yaturukunda is a choice between the good and the Muruchisivaji. Tapeza kudaro is a choice between Mnangagwa and Uzazonesa. Mama Jiza. Mukula. Ina ndidi kuti mundipengu akareba. Chingwa ndipai pa 5 years ipapo. Ndipai makore mashoma shoma. Tujayo. Ini ndirakudzai chokwadi. Mati pamukana ndirakudzai. Muchaziona mega. Was plan yatinayo ne vision yatinayo zvataona rosa kwinji. Tiri kuona kuseri kwegomo. Takapuwa giraffe anoending na Mwari. Chisa mama chisa. Saka hama dzadiwa. Nasi patitira zvakanaka. Tinotenda kuti Chinhoi ndokwakarwiwa hondo yorusununguko. Kuna 1966 vakomana vakatanga hondo muno. But chandoda kudzai ma 7 heroes akaperera muno hana kuperera manga. Tadzoka kuzolonja the second liberation struggle. But iri transformation yeikonomi. Ndosaka taitangira muno muChinhoi. Kuti nyika yose yatinhira. Ika zvino ndiri kufonerwa chembere kumaruzevha dziri mumabanana. Dziri ngotaura hande. Munhu wese. Chisa mama chisa. Kukula. Mukasachenjera mucharati kumaruwa kuchaita vhoti inodarika yemumadhorobha. Anokudzai. I'm telling you. Because kumaruzevha ari kuziva genga rese kuti hayo mabvisirwa akaitwa gushungwa hatina kuudzwa. Makangozvita kwaRarare isita kuda kubvisawo uyu. Chisa mama chisa. Saka tichipedzisa munhu wese uchibva pano. Enda uchinoimba rwiyo rweshando. Hakuna tribute yatogona kupa Dr. Richard Morgan Tsvangirai. Than a tribute yokuvhotera kuti Zimbabwe ichaisvika. Kana muchida kutipa chema kune mukuru wedu, tipei chema yevhoti. Nokuti for 18 years vakapedza vachitsvaga chema iyoyo yevhoti. Saka tipei vhoti patiri kuenda kuelection. Movhotera shanduko, movhotera chinja. Tinokutendai zvakanyanya nerutsigiro rwenyu. You will not be disappointed. Tichakupai muchaona patichalonza police kuti kana iri nyaya alternative program. Tine munzwa weprogram. Munzwa weprogram yatinayo wokuti we are prepared kuti veZANU-PF vazouya after 5 years tambovarakidza gwara asi mombotipawo apapa nokuti kuti tidzokorore 37 years pa 5 years hatingadzigoni. Maita basa hama dzadiwa. Thank you for coming. May God bless you. Thank you so much. Thank you. Chisa Chamisa Chisa. Chisa Chamisa Chisa. Chisa Vechidiki Chisa. Chisa Mayuthi Chisa. Alliance Woye. Alliance Woye. Kama kunje. Nakutira murabana. All right. Hello. How are you, buddy? All right. I just was in touch. Yeah. That's real good.
Kuti kutore mashoti kumashure vanhu vachinaiwa ndiva vakamira povu yakubera apa povu yake wa mukanwa nebhiya ravo rerudzi ndiro no, that's not. Aman, biri mutlu.
ka economy muchitipa ka presentation kakadai because if you are telling me that you want a better thing there should be a PA 60 million zvika munhu ari kuno stage yekuti kana neono tichi muratidza mega kuti muri serious stage haya vanga vasina stage no planning now just share mari apa ndatoburisa hembe unoziva motikari mami nehembe pazanaiyo ndakapfeka pamilenda ndandiri kubulawa mami nebulawa asi ndakabata nzeva muchazo ndakakuitwa mainterview yacho ndatoatumira kushoni tora laptop yangu
me is that I'm an intersex person, biologically intersex person, born with an ambiguous gender, which is not clear, right? And at the time of birth, until to the time of being grateful, I would say I wouldn't know anything, right? Until to a time where, you know, when you grow up as children, you have to play with children, but with me it was a different story, because I used to feel like that they are protecting me, so to say, that you have to stay indoors, you don't have to play around with anyone, you know, because I didn't know what was the reason of that until on a time when when I was playing with one of my siblings. You know, when you stay at school, you got different mothers, but one dad, you know what I'm saying? Yeah. So that's when I had to discover, okay, so this is how I look like, right? So, you know, I used to do sports, running, and I think from that And then? time it really got my heart. I just love it for it. It needs to get up. It just Adragastigeze nickname. because Adragastigeze nickname. Was Malume guy in the village uncle? they thought I Yes, was don't worry. Just listen. Okay. I can't express. Oh, okay.